Mwari ndimwari wakanaka rikaeduka sezvakare chechi muzita ramambo Jesu. Amen. Mwari kusara amen. Ndinotenda Mwari ndoda kunyasha dzawo. Regai perukudzo nokuremekedza utungamiriri wese, all leaders in this house. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Tinofara nevana vedu vakachena. Ngatibomberere vana maoko avo zita raJesu. Amen. Regai ndiremekedze vafundisi vese vari pakati pedu. Ndinovamwe ndauya navo nevamwe vafundisi vamutsimbudzi vari pakati pedu. Vanhu vaMwari dzivai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Nganditenderawo kwazisawo zvakasarudzika, the grace of the house, Prophet T. Miracle Namai muzita raJesu. Amen. Ngainditendewo mama vandauya nawo. Zvechokwadi tiri gogo nasekuru, even in the natural realm. Mwari vakatipa nyasha idzodzo. Titoone mukuasha nemuzukuru mupawo, saka zvechokwadiwo naturally tirana sekuru zvakudaro. Noita sewapfamba but tachembera. Ndakutendawo kuma-47 auri kuma-46, saka tava vakuru zvekudaro. So tinotenda Mwari nokuda kwenyasha dzeupenyu nekuchengetwa. Tada ndishumire kubva kubhuku yaJohn chapter 9. Regai nditendewo a friend pakati pedu, shivavo unoziva Ziko, the journalist, but I'm going to double to coverage your shumiri. So thank you so much. God bless you. John chapter 9. John chapter 9. Tell teacher this John chapter 9 from verse 7. And he said unto him, Go wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way, therefore washed it, and came back seeing. Chenda Zakare Buya Hebrews 1, verse 2. Hath in the last days spoken unto us by his Son, whom he has appointed heir of all things, by whom he had made the worlds. Maybe I'll start on this one with the context here. God, who at sundry times in diverse manners spoke in past time unto our fathers by the prophets, but in our times he speaks to us through his Son. Madzikare kare Mwari vaitaura kumadzibaba edu kuburikidza nevaprofita vake. Asi mumazuva anhasi munguva yedu unotaura kuburikidza nemwanakomana wake. I'm so such text vamwe havana kuiunderstanda. Vakasvika pavakati mukaerenga vhesi iri kuti kare ndopaitaura nemaprofita aitaura kuvanhu, but mazuva ano nekuda kwaJesu anongotaura kumunhu wese. Java ndidzidzise concerning this text inoitwa misunderstood kazhinji. Nekuda kwakuti in our time, in our dispensation, vanhu vakaita overlook the prophetic, especially the prophetic house, to an extent yekuti anongoti you are a prophet of your own life. Mwari aitaura kare nemaprofita, but not in our times. John 2:28, not in the last days I'll pour out my spirit upon sons and daughters. So we are in the last days. Mwari vanodurura mweya wavo panyama yose, vanasikana nevanakomana vachaprofita. Hongu vachiprofita kudaro, there are classes and dimensions in the prophetic. Office inonzi prophet, i office yakati kure inoda kutsanangurwa zvakawanda. That's why ndabata kubhuku yaHebrews kuti zvati mumazuva edu anotaura kuburikidza nemwanakomana wake Jesu. So ndichada nditange ndadzidzisa anonzi Jesu, chinonzi Jesu nekuita kwaJesu. Ukagamuchira Jesu as Lord and Savior of your life, automatically you make heaven. Tinowana denga nekugamuchira mwanakomana waMwari wakatifira pamuchinji kwanonzi Jesu. But denga waliwana kudenga kwata usati wakuenda uchiri pano. How will you live? You will live according to the principles of Jesus. So mtana mti Jesu pakauya anangonanga straight pa Calvary kunofira vanhu. Akafamba achiporesa. Achidzikidura vakatapwa. Wakazoenda pa mchinji kwa in 3 years time, but ane basa raakabata before
before the cross. Zvora kuti izvozvo zvaakaita before the cross ndoma principles aJesu zvaidzidzisa kurarama kwako as a believer. Zvaakaitira paCalvary ndezvekuti uchiwana ticket rekumeka heaven uende kudenga. So muna Jesu mune the person munhu wacho, mune ma-principles zvaanodzidzisa, uye mune ma-actions zvaanoita kana kuti zvaaita. He's still doing it. That's why that zvaanoita. Rekuti neimwe nguva vadzidzi vakaona munhu adzinga madhimoni vakaripota kuna Jesu kuti munhu adzinga madhimoni muzita kurambidza. Why believe kuti Jesu anoita zvemagroups eWhatsApp kana segroup iro hapesi baraka. Jesu nobatayo wamaona achitodawo is part of us. Yet munhu iyeyo has registered among the 12 disciples, but Jesu anorecognize that he still is part of us. So kana wamachiwa in the things of the kingdom, kune vanhu vasiri pano but they are part of us. You are trying to understand the things of the extent yekuti ukaona anotenda muna Jesu Kristu, ukaona akatenga neropa ra Kristu is part of us. What makes family I see denomination? It is the blood. Ukama unogadzirwa neropa. So kana kune vakatengwa neropa ra Kristu, distracted neropa ra Kristu here, we are one family. Denomination is another story. So kana Mwari vakutaura mumazuva edu kubudikidza nemwanakomana Jesu, where is the prophetic now coming in? Uchaona kuti muna Jesu mune a package yezvinhu zvinoda kudownloadwa. Mvura yandinayo ine zvayakanyorwa zvakawanda. Zvakanyorwa zvidiki but pane zvakanyorwa apapa. Zvakanzi analytical composition. Ndo wapataurwa kunzi mune zvirimo mukati, potassium, zvakawanda wanda, copper. Uchitarisa kudai so zvandaverenga zvandataura zvakanyorwa apa uzvione. But kune vakazviona on your behalf. Vakuudza kuti pauri kuchinwa mvura paipai une potassium yauri kutora. Haugoni kuinodzera kuti iyo iwo unongedzera uchiti imvura. But kuna akakugadzirira kuti unwe, akakunogera zvinhu zvemvura yako. Saka kune vana mudiki imvura. Kune munhu amatiwa scientifically ipotassium, imanganese, mune zvakawanda. Saka kune vakugona kudownloada kuti mvura chii, kogoita kuti mvura imvura. So kukura kwevanhu kukasiyana pakudaro, mumwe munhu anopedzera kuti apedza kumwa mvura onotsvaka futi potassium, iye anwa potassium nokuti haazive kuti irimo. Saka chimwe chinoita kuti munhu aende kunoshandirwa, iye achinamata Mwari anoshanda kwaanonoshandirwa, inyaya yekuti haasi kugona kudownloada uye anofanana naye. Nokuti unotsvaka kubatsirwa uri kubva kuna Mwari wacho anokubatsira anewe, but hausi kumuona uri kuona mvura, hausi kuona potassium. Unogona kutsvaka zvawinazvo. Unogona dai Mwari vandibatsire vakabatsirwa kudhaba, musingagona akabatsirwa which area uye ndichiitei. So now sometimes as believers they kusakura kwete kusaberekwa stage, but we grow by learning. We don't grow by age. The things of the kingdom. Akikulinda kwezera tinokulinda kwekuziva. Hebrews 11:24, when Moses grew up by faith, not by age. When Moses grew up by faith, he refused. Akaramba kuitwa mwana sikana wa Farao. Kuleva kuti Moses akanongwa nemwana sikana wa Farao anakuberekwa. But zvakamutorera kukura pakuziva kuti ava vasiriwo. By faith he grew up and he refused. So kune zvinhu zvaunoramba nokuti wakura, zvausingagone kuramba kana uri mudiki. So kana Mwari vakutaura nesu mumazuva ano kubudikidza nemwanakomana wacho ndi Jesu, muna Jesu munei. There are the teachings of Jesus, the works of Jesus, and the person of Jesus, and the anointing in Jesus. Mukadzi aya the issue of blood anobata Jesu. Bible rangu not akabata the hem of the garment kukombera yanzu yake ndo aporeswa. Anakubata the person. She means the person, flesh. Akabata the garment of the person. Jesu ndo ati pana ndibata.
chiti munhu akabata the hem of the garment, but Jesus over who touched me, I know who touched my clothes. So is Jesus the person or the clothes? Now what's all that pana Jesus? Pana shaka wanda to represent a nyango chimu see in direct. The hembe yake ndiye wa na mtanoziwa anoposa Jesus kwa hembe. But mkazi pa akabata hembe akapora. Si hembe yake ita umuntu akaifeka. Kati umuntu akaifeka niko peka jaji mweche. So pampato kashaya Jesus kwa hembe yako unupore na kuhembe iko. Wao wakakutilisa kushika pana Jesus. Bado ngona kushika pana hembe yake. Ulikuwa kumbata hii. Simbali kubunda, but it is a transfer of power. You want me as the person. So the person called Jesus. Nyanga muparizi wa church kumomisa makategori. I'm from in our times. Maru Papa living through his prophets, but it's the one who comes from time of Esaka to me. Kari no paita wa mungu na no prophet mazwano. Anu ta mungu na Jesus. So na Jesus wako wakwana na Jesus. Which I chose to differ and I'll explain. John chapter 9. Munaka kuna Yesu akaona mrumali wa kofu. Ndio bafira katepa saka makanya nema. Ndio bamuza kumeso. Kwa mtuma enda kurisisiro murokesa. Muruna akaenda alibofu. Akazoka. Chona panalenga pa he came back seeing. Which means akasanga na Yesu. Yesu akaitiwa akarambali bofu ya Yesu. So that's much more than Jesus which means there are times when we are missing the principles of the instructions of Jesus. Jesus akasema ni kwa naye unakarabali bofu ali Jesus anoporesi. Bible akaenda kunogeza ndio zote ukashiona. Jesus unalenga nasi anamfia Mungu somewhere. Let me put it that way. You wanted Jesus my last pastor. You have truth. You need to understand the dimensions in him. You know what there are times when Jesus watch your night, but I don't feel this somewhere. It's a bit shocking for you to explain. How can Jesus refer somebody, instructed a blind man to go somewhere for him to sit right? Receive your sight. Even if blind, but you just know but near Kaona, which means you can take him up. It's a copy formula. Can't be revelation of work. But me blind, but Yako case just to receive your sight. I don't too much to read. In life, learning and coping coping unacho unakopa but process ya chisamu ni ipapo aikopeke no one's na mwaliwa kareka paka itamona unakopa mawakila vita noa okopa type ya mikro chance wana noa sio surprise mwenye haiko nura shakadara say ya kopa ukasa arika ya gafana niya noa nimi type yacho ukamenda shakadara tani utilaka nutaka legit and Noah found the flame. The person, not the action. Noah akawani wanya. Sala kuwaka kwa muna aninyasha. Nekuwaka kwa muna kukopa aninyasha. You can't copy grace, but you submit it to grace. Ulifitwa imashma. Ajita utimwani wako pesho no Jesse. Nyama waka kupa Jesse. Jose waka jiwika. Kune wamwe wana. Mwari wawi ya wati jinamuna kamutu munaleka. Waka mchakira mubatsili. Mubatsili arukunzwa namuna huyu. Munu, kwete nyosu.
Marega, you are equal. But I think the kind of way that you need to have no fire. But I don't see any moon. What can you see to a nine? So I speak of necessity in one. Scripture, who not going to see 1 2 1. It's a lot of one. What a short term between you. So he is the same yesterday, today, and forever. So he wants to enter the full package, the prophetic in Christ. Somebody dimension prophet just in too much. Just I'm profitable na sia mume kumba kutwatao chokwa ndi kutaona ngurume nokutipana kumba. Osapo profita asina mtauna chilisi. Bali profita alugana ngurume mtwaugana naye asi wako saka una katitipa. Nokutikana munane ngurume ngubano ngurume wake katika pesa. Bali pale mtodano pinda mingemu yone kugali sana kusudana. So Jesus was so much in the prophetic. Next village. So you cannot take up the prophetic in Jesus. It is in you. From behind. So it means to be sent. With this long kutuma. Saka Yesu bari kutuma mutenda unogeza. Inabati ali kutuma mungu. Kune Luizi unonzo kutuma. Kujita alisiri Luizi. But mwari bari kuti ndine vanhu vandaka kutuma concern your case. To the extent that even ukasangana nemi andite bypass protocol. Kuchegera kwenda ikoko. Ini ndiri mwari. Ndine ndakarekeza kuti upofa upeleka tereketa nyasha zangu. Saka iwewe chienda Luizi simo. Jesu anamsilo ile basa lekana ndipo ini mbura ilani basa lese. Kana ndipo mizana ne basa lese ni not declare masiso. Mwari is a God of order. Alright. You are looking back. See, Zamani Sakabi Goma principles ake is a God of order. Pande nyanza asita kuli kukinja kana katumita kali kukinja ndomo. Wano tukwasanga na jitike. Asuluka kushika. Kuwanga Yesu akuti enda kunokeza msilo. Andi kuti Yesu kana wande akuna mcheleko. Tuwekeza namba. Shura. Akada wana blind partners. Resema pofu. Their healing style is different. Sometimes they want to atizo wake jeruzi uru. Ukasaziwa kuti zvako ndezveruzi rwipi unokompa zvisingashandi. Yeti zviri biblical. Unosanga pasingatsanya. Nokuti kuna akakuza pakatsanya nyaya yakagadzirika. But have a revelation concerning your story. Usakompe zvakaita nekuti answer iwe. But ingodzidza kuti unenga kuna kumanopindira. Wanacha unodzidza pane kuti unongokompa usikudzidza. Because your case, you are blind, but your healing style in a reference. Mukaka unopiwana chiyamwa, unokurudzirwa. Panokuti unokurudzirwa kwa namba uchiyamwa swashika manani 10 years. Unomukwadza, ndofumbe unomusa kudifika basho. Which means mwana panorumurwa asikuregedzeswa poison. Akuregedzeswa zvakanaka zvisadiwa mune season. So understand your season. Unosiswa mukaka nevanhu vakura vari kukutima mukaka una basa isinodya nyama. Nekaona kunzi not in the kingdom. Understand? Iwo kana anobata musoro kunamira kuti zviite. Mushonga wamwari zvinomunamatirwa. Usafurirwa nemuna macho apa leve utaka nomata zvinoita. Why nokuti usafurirwa kuchiyamutaka ukacheche. Bless the feet in my poison. Season. Understand your season and
Elisha. You know what Jesus moyo mchele uye pamusoro pake. Akaenda kunobhabhatidza kuriva Jordan. Anaenda kuprayer, anaenda kufasting. Moyo wake pamusoro goma munidza murenje mutsanga. Chakatanga kuitika chii akava neunderstanding yakatowana chimudumbu. Nokuti mai vake pavakanomhoresana naEliza. Zvati vana vari mudumbu mwana anonzi John akapamuka nekufara. Kuna John akarecognize Jesu vasati vapanze. So Jesu anobhabhatidzwa naJohani denga rinovhurika. Open heaven ya Jesu inochekuita ne-acknowledging the systems of kingdom. Nokuti John wakaberekwa kuva forerunner weministry ya Jesu. Jesu akasenda kwaJohani kana akanamata sei hakuna chinoita. Why? Because John is sent from God to pave or to make way for Jesus. Saka iwo kwa zinamatira maranda yomunhu ane basa rei unoremadzwa nekuti Jesu nyanga ministry yake you have to follow the principles of the kingdom. So another principles don't fight for the devil. Jesu akatoka kufira Calvary is a done deal, but when they fit a done deal when you are in revelation more than what kind of jacket of fun waiting. There are things you need to do. Church means way. Usafiri usayama nevali wakula sisayama wakushika mukaka. Don't worry, ukauli basa leto kupigira umo. Pani wana you start place kwenye chimombe. Lapto haikuliku place kaka wa amani. Watakosha kushika palevo ya kutu ukasapina understanding level yako ni season yako. Unabiswa pani profit ne blessing ya upenyo wako. Kile kupama ritaji kaita meti. Taite kwa crash meet kana matumbo to bataliza 3+3 wesa 3 kwa matumbo 3 usanga 6 usumu zote 6 it was okay. Wali develop mind yako. Ushashika stage nda badi matumbo kana meet. Mind yako na ushanda. But aitange ni kungo shanda isa mtuseni wa mashandio. Usafuri wali abantu banjini zirupita without another man of God standing with them. Ati shinongo ita mali dogo wesa nani basa rese. Usasiria breastfeeding. Nokuti uneshamwa yakuna. Kwa hiyo mkaka wa mayo utama shamwa zako zakakuna. Why? Because you must also grow. Mkaka wa mayo is poison but kama season ya uchari gira kuwa. But kana we meant to drink uli level you please suck that milk. Kuna mtata kudira upenyo timu ngaka isa silomi yetu akisema ziso. But wakasema ni wanu wachika kuliva slow watu kwenda kuza kuongeza slow. So that you chakachero mvura. Chingwa say Jesus amenshena wizi by name. Alimtikeza. Say ati elomogeza busilo. Which means that it's the same designed to make you sick. Imamvura ina say no mitatu chene mataka. But unapo move. Sometimes the message can happen sometimes it's powerful but it won't change you. Why? Because it's not meant for you. So silom ino mutila ne bofu na tumeko. Ukaenda une problem ya makumba unozoka une problem ya. Kuna you must have a right revelation yekuti kwanda akadani wanyaza ndiani. Akatuma mupeni wako na marina. Why? Ndio wewe saka tuma mupeni wako na marina. Wakaipa alu fighter. Kwenda alu fighter no kana fighter wewe kutaka kwa na shia unofa na kuana. I will explain this. David bai mama pele ne shumba. Hatunayo kuti shumba ne mere zvaitsva David. Shumba ne mapere zvaida makwai. So David kuwa ne shumba ne mere alisa rescue kumakwai. But makwai asina kumbara ari kona kukwenya nokuseka. Kuti tiri kumara wana shumba wewe. Amene zvakamangana ne makwai ne shumba. Every day pano kufuza pasake shumba ina kumuruma kana mapere ari kumara mara. Pamwe pacho kusaziwa kwako kuchibata kama mwari. Itori direct attack yewe unofana kuziva the blessing. Mapere ne shumba zikuchaga David zikuchaga makwai. Bazo zote kananga makwai akuna bere tekeka ruma ya protector. So sometimes you cover it at a risk for yourself. So kasa ziwa unojoina waruseka David ajimana wale makwai. Achimba wale mapere kama mama kumesoko eso. Ametaka ita sei unakumba wokufuta anga namba
kuoneka. Yeti baba yaya muri kutoprotectwa nechiri kurumwa. David akamusunga chete pakurumwa munhu. So Mwari mukuita power is speaking to us through Christ Jesus. So muna Jesu mune zvakawanda zvirimo. Hapo watu wakomplena so waseko vatofamba. Tumoninga hapa iti anoya kwa what I right now. Out right now. I should have been a book. I said I'm going to I don't want I right now. Why would the is preaching action of Jesus. Action ya Jesu yokuporesa ino manifesta kuna ngapi wa gift hilo in healing. So kana healing muna Jesu, the healer belongs to Jesus. Alushanzo watu kuporesa watu hata tukimwona Jesu anamtuma yeye kupaliza. So when wewe mtu aparisa I don't want to be healed. Aparisa I don't want to receive right now. You are going to receive financial blessing kana zilimo muna mwani. Is part and parcel. A package that you are zilimo muna Jesu. Okay. Sasa one man is not just on one side, the man still the dimensions in him. To an extent, they would use one. Also, you want to talk about zilimo. But when you talk about the other, you start about shut the pants. Also, when you talk about the change the number to change. Make a little videos of me. Muna Jesu mune rugare, mune peace. Muna Jesu mune kubudirira, upenyu wakanaka. Muna Jesu mune healing. So zvese zvamuda ndafananidzana nemvura kuti zvirimo muna Kristu. Vanhu ukasaziva unotopedza kunwa mvura, unotsvaga manganisi kana potasiya pasera, woitengeserwa ichidhura, iwe wapedza kuinwa. Nekuda kwekuti hauna the knowledge concerning Jesus. So mumazuva nenguva dzatinorarama, Mwari will raise people. Mwari vakada kukubatsira. Pamwe pacho vanokuendesa kuna Sira of the Pool kuti munhu wavakatumwa wakadelegate vakapanyasha concerning your story. Manje zvinoita vamwe vacho manje vanenge vatumwa naMwari kuti vakubatsire. Vanoita sekunge ndovanobatsirwa wavo. Imagine Elisha anonzi naMwari enda kuZarepati kune svika dzandangarira. Hatumwe chikafu ntumwa ine nzara. Ari anoita chikafu chisapere. Can you balance hunger and increase? It's actually the opposite. Mwari unotume prophet walenzara kuti tikomborerwe. So sometimes the principles of God does not make sense, and truly does not make sense. It just makes faith. Imagine kuti muri tunga kamotofa mopiwa guest 23 kuti zvakuwanda. Rakati zvinenge zviri better in English than in Shona. Nokuti kumeti kwataita white minus na minus. Anokurisira plus. Rakati meti ikakupandwa kuShona inoise. Both minus kubvisa. Imagine zvobviswa zvako. Kutaura zvinozowanikwa sei izvo zvinotapirwa. Saka vakati gonera kuti meti dzitwe neEnglish. Iyo yaisika wikiki. Hapana zvapo. So meti inenge meti yaJehovha. Chikafu chiripo chishoma. Mwari utuma munhu futa nenzara kuti kana wadya iwewe ubva wakomborera. Kutaura pachena padai paRaini vanishona charoda iri. Painyorwa kunzi pakatumwa muzodyira vanhu kuti varopa fast. Because kana English ndokuti inyadiki kana. Painodyirwa vanhu pa. Ndokudyirwa maunonzwa. Imagine pakawedzerwa hove nechingwa. Chena chikafu chemumwe mfana. Vanzi kunika mukomana kakane lunchbox, hove nechingwa. Dai vainyora mushona kuti musangano vanhu vadyira mwana chikafu. No, it's not Jesu mukati. But the secret increase. So, chinhu chinonzi faith, chinonzi kunamata, chinonzi kuita zvinhu muna Mwari. Chinoda kuti Mwari vakubatsire spiritually more than mentally. Or sometimes your reasoning is fighting the revelation to bless and change your life. Baba mchinji kwaikati kuna Jesu ishe kana makuya mumambo wenye mundirangarira. Munhu vari kuti ishe vakavererwa pamwe chete same sentence pacross race crucifixion. Vese vari kubayiwa vari kutukwa vari kusemwa. Vari kuno mwana kuti akatarisa mumwe akabayiwa so obva ati ishe.
That's why Jesus said, why? Because the way you see things is different. Yeah. How can you see somebody at a same level of what it was? Of what you prayer request food? Which means this thief akawa futi mbava spiritually. And akagona kuona akaona ubushe kuna sina chini. Church hear me very well. Blessing na ropa fatso yako zimengua. Aisi kule. Mwali waka isa close. But mesemu ya ndo akavarwa. Uye kutara kwa wande kufuka kwa wande kwa kuputira. To an extent ya kuti unochaga silomo uli pa silomo. Mukaza noza haga. Mwali waka mshunu meso doka au naksimele mvula ile nyota murenje. Indo wilderness ya Shiba. Which means mukaza ubai wani nyota. Aito wapa tsime. Mwali wanakuchera tsime. Waka mvura meso kutaone tsime. Sometimes you need to pray for God to open your eyes. Nekuda kukuti pamepacho paune nyota. Mwali watu kubless and instead you are close to the well but you can't see. So my dimensions are even not Jesus. Are valid till today. Prophets are there. Teachers are there. Chinonzi Kristo ndio mpaka kwa. Na kuti kuna mpaka nini kazunatira mwangu zatoita. Usinamata mwali wako kune zisingaite. Nekuda kukuti mwali wako paaka kurangarira. Ani zvaakaonza. Mwara chida kutoka tika nyika. He became man. Anakuramba ari mwari. Danga ari mwari hapo kufa kwa mchinjikwa. Akava munhu kuti agone kufira munhu. Nokuti mwari hafi. He became man zvimwe zvinhu zviite. Kuti kune nyaya dzekuti mwari anozvidownloada paumwari. Apira semunhu to help men. People hear me very well. Hebrews yati mumazuva edu anoburikidza nemwanakomana wake. Mwanakomana ndi Jesu. Muna Jesu mune mbonyaya. Nokuti tinokuziva Jesus the person akaenda pacross, we don't know his principles, actions, works. How he operates. Pamubacho anoita zvinhu asiriye Jesu but ari mumunhu waanaye kuti zviitike. But kune extension yeumwari nekuti unogona kusangana naMwari mu extension yake, not him saiye as the person. Mozambique kana kune Independence Day, maembassy eMozambique muno vanoita vanovhara maofisisi. Ukatenda ngati wapepa wiki yako unotipa holiday nasi independence. Iwotarisa calendar yako unoti asi 18 April. Kwaita mvuzo kuti independence ikupi futi. Ndio vanoudza kuti we are an extension of our country. We represent our country in Zimbabwe. So which means zvimwe zvinhu zvaunoda kuendera kuMozambique kuti uite paper week. Ukaenda paembassy eMozambique muZimbabwe vanoita futi. Why? Because vanorepresenta paunapenda. So mwari usvika pakuzvidownloada saMwari. Wozvisisa pasilomo rwezi. Oudza munhu kuti nyangwe ndiri Mwari wasangana neni kuti zvakozvitoita nyangwe ndiri Jesu, enda go and wash. So munomo wakatoenda ari bofu iye ambosangana naJesu anosunudza mapofu. Kuti upofu hwevamwe nematambudziko vamwe haperi nyangwe vaina Jesu nokuti vakaignore ma-instructions aJesu but vasangana ne-the person of Jesus. Jesus the person wasangana naye pamwe pacho hazvifambe svika akupa an instruction of what to do. Which means vaienda ari bofu kuriva slow. Ani vanhu vaisangana vaigona kutaura naye. Omuti kuinda ngana mutuma uri bofu kuti ndi Jesu. Aigona kukatira kuti Jesu hadama. Tine vanhu vane experience vasina revelation. Moses akadamwa naMwari pagwenzi pakafuta. Aroni mukoma vakadamwa naMwari hakuna chakabvira. Same God. Hazviite kuti Moses avheti Aroni kuti napfumbere ngoma. Uri kuti munhu wadenga pane pambobvira ere somwe. Kune chinonzi personal revelation kana kuti personal encounter. Alright, pachikomo vadzidzi vaina Jesu paMount of Transfiguration. Jesu wakabwinya. Only 3, Peter, James and John vakaona zvakaitika. The rest 9 havana. Pavainoparidza kufunga kwako vaisiyana pakuti vaisiyana panhau iyo. Vaparidza same message. Wezogwa Peter akuti Mose ndakamuona, Elijah ndakamuona, akapenya pamberi pangu akataura naKristu. Funga kwako Judas unoti kudini. Noti wakamana tesi tiri vafundisi kuchavharwa. Tesi takatodaro zvakutoona unaiso. Idza akutaurwa nedzana piri dzangu kuda
musibisa chinhu chawo tada kutese but munodanwa mese but grace nyasha nezvamunogona kuitirwa naMwari zviri different. I always tell my friends that we can play together but grace is not the same. Zvekuti ukagumira pakuona shamwari yako ukasaona nyasha dzakaiswa naMwari maari unoita nhamo uri close nesolution nekuda kwokuti meso ako akavharwa pane chemweya ukapiwa a friend. Asati vaona kuti vanhu vanobva kure vachiuya kuzokunanga yekumabvuku asi kumabvuku amene vange kumabvuku zvinoita sekunge vekure ndo vanoziva kuti sekuro kumabvuku vanobatsira vanhu vemabvuku vasabatsirika. Waipo sekuro kumabvuku ndi cosmos kana uchiona pakamuna kosaridza vanhu kuna zvakadaro kosatanga manje. So let me help you this way. Hakuna mtu mzalani wa Yesu. Kana paketa hakuna mtu anaweza kuchechi kwake. That's an error. Never. Hakuna kadari wa munhu wese. Boni yashatsa wakapiwa dzineche kuita nevanhu vanofanirwa kutevera. Uye nekuda kwematambudziko avanosangana nawo. Elisha Bible rinoti manto payakadonda kuna Elijah akanosvika pariver Jordan akarova rikapatsanuka. Kuti manto yaunopiwa ine chekuita nechallenge iri close to you. So every manto iri muarea ine chekuita nevanhu vari muarea imomo matambudziko avo yashatsa ndopa dziri. Magetsi kana kanza anetsa sei kana ukati nini andishotese ndinotenga magetsi ndinobhadhara vanodaro vakatotambudzisa takupa direct line from Kariba anguva muhwanzi mako unoudza kuti ayo unondikuwadza anofanirwa kutapudzwa uko pasapetition nekupi nekupi svikasvika kwako. Why you understand the power iripo and riri available but there are systems kuti tirindishande bozo unokuwadzwa nezvakanaka. Chinhu chakanaka chese chine maprinciples anoti safeguard. Let's say warwara waenda kuna chiremba anokupapiridza 2 masikati 2 manheru ukati ndikunyanyarwadzwa damoro wa 6 unokuwadzwa nezvakanaka. Chawachikora maprinciples anobatsira chawawana chinhu chinobatsira but you let the right principles to apply. Right medication ukasaimwa with proper timing unotofa. Wawana mapiritsi kwao chiremba 2 masikati manheru iwati ndikunyanyarwadzwa damoro wa 6 unoita overdose chinhu right. Chinhu chese chiright chikashaya discipline chinoipa. Whatever unoona I pray may God give me a financial door to be open. Yakanaka kudaro mari yakaipa kana pfungwa dzisina kunaka. Why a lot of people are divorced now inyaya yekuti zvakafamba zvakanaka zvichida murume apromote kwakubasa zvichida akazotenga mota wozi murume uyu ainzi aite zvevakadzi akasina chekutakurisa akatotanga konga vabereki. Breakthrough yaunoda kuchemera nekunamatira wachemera kutokura uye nekuchengeta. The more God blesses you, the more you must love and seek God. Blessing is also a trap downfall. Can also not the right mind. Every good thing that you desire is not good until you become good. Zvinokuwadza izvo zvakanaka. And the more level you will elevate from life, the more enemies come against you. Kana tuna tukakomborerwa vanhu vachafara you are joking. Chinoita vakufarira izvezvi hausatonyatosimuka. Unovengerwa nevari pedyo kana wasimuka kuti darika. Hauvengerwi munoblawa unovengerwa muno mumabvuku. Vada kuona kuti zvauri vakadzi vaigara vari tumumba. Mumwe akabereka mwana akafa. Mumwe akababa nawo mumwe. Kurati unotogara nembavha yako kusvika wani zvinhu zviperi. But kana usina chipenyu unofunga kuti habe. Dai Mwari vatibatsira kuva nekuunderstanda. Nekuti zvimwe zvaunotsvaga zviripo zvitori available. Asi togoda kukwidza gomo riripo ignorance. Nekuti kune zvakaiswa pachena naMwari zvaunotsvaga kure. Kunonzi kungezo unoitwa zveplatinum. Usati kwakuitwa platinum akaita reserve kungezo. Vanhu vaitorima mababaira platinum imo. Tenda zvemadhuru echibagini imo platinum imo. Chikapawa nemunhu ane muono uri beneath the surface. Izwa deep calleth unto deep. Muzvinamata Mwari. Ukaona pasari izvo tingina
Jesu wangu na matamani wangu chino ndio shaitika ndina Jesu wangu. Jesu akanifia mu Samuel. Mwala tsakwatira mu God became man. Kuna kutukuni zvinhu kuti urikutsvaga Mwari zvaakakupa. But zvakaiswa mumunhu. Mwari akupe munhu waunoda. Akakupa munhu uzoda. Enda repeat. Zvakafanana aupiwa mwana waunoda. Unopiwa mwana wekuzoda. Saka tone chinhu chacho urikuba ndechangu. Ishora kwangoti Paulo zvakapiwa dambudziko. Taite mwana waunoda chaiye hapo. Anotogadzirwa nezvautamudaira. Saka upiwa unoda unopiwa wekuzoda. So sometimes as making a standards ako, but because God chose him to lead you and to help you, he have no choice. The only problem in our marriage, I'm going to follow what's not very Rab, which I like to feel one to the favor, could have been general churches. When we say Jericho, what comes up? Because I would get a bishop. Church is really strong. Rab, which is saying, my own values, we are Yasha. Can I only one way to do a city? But what about the Gasser? No, how I some way said was a stomach who wanted some more. When some is running around, but wow, no saying something yes. That's how sitting on Friday. Could you go to check what's a good guy? Who they got an opinion? What was just saying about the Vara? What's Vara? Vara, take over Vara. Look at you, it's an outrageous solution. I'm going to take up what? You're going to stop in the chichi and the Baribu. I like how much I take up with the Sarah. So that's how you never change your slow of food. I mean, a bad. I don't fit one of the Papa. But when I is learning, but in that is here. I always give these people in that book that I'm quick. They must want to go quick and that woman. Those who are able to later and two, and listen to you now. When I'm not going to put on the main one guy. 1, 2, 3. In Jesus of Korea. Only 4 million quick pounds. So there are times of people I could not is here, but that is here. That we have a couch a kingdom. What makes a family is the blood of Jesus, not denomination. So I want to move to pakati pedu. Anenge Jesus. Jichida ndo murana nzara seo. Choice somebody by a boy and Israel. Moses. Moses was not a good guy. He was just God's guy, not a good guy. But Moses, let's have a good need tomato. I'm not for one anyone him more. I'm sure we can inspire man. Maranda Mulisava Napa. But on a second Napa, Moses I thought about it one. I don't write about which tomato. What is the matter? No, I'm not sure that I'm going to. But you don't know that they put my feet around the sea. We have to let it. But in the he was not a good guy. Chakapa Moses Buddha in Egypt. That's where the spirit of delay was. I explained the spirit of delay. If the spirit of delay in life here is not acknowledging what God is saying to the type of people can run around from left more. Moses, anamtanga abulifana mu Egypt. Yakatanga abulifana abantu bacho. Kati tunokutegesa kuna Farao. Sana imamu mazuwa akagarwa abantu bachiri mu bondage. Yaida yeta wasimuka mutira chamu bona mwani. Abasimuka mukamchira. Ndiye atotu na mwali bulitsa abantu bakubitsa. Moses akakula mu Egypt achitiza kweta achibulitsa abantu. First stage aitotiza. Iya akati nono wabulitsa. Iyo ndo vamabulitsa. Because I see favorite now as well to mush. Media when we they don't battle against Moses. Don't quote the scripture. So when she watch Gorama do not intermarry with other tribes. Gorora comes to Ethiopia, Cushite woman, who are eagles who die. I already show a for me. Mario Babu Gore. Don't Tower Mos Naro in the middle of Masoya.
taura ndimuranda wangu bati mwari havana kutonga nyaya itonga munhu Moses akoti kunyaya Moses ari wrong but type ya Moses manje nanjekolo futi mwari havatonge nyaya pane dzimwe nguva vatonga type yemunhu iyo padiko sotozvona kuti kune vanhu kuti vakaita chinenge hachina kuitika inenge nyaya diki dzaone pane gold dzasina basa gold airport iwe ndani kana panyika pachidaro in the protocol in the systems of God. Moses akatorora mukadzi weEthiopia Cushite woman, a black woman. Miriam akati azviitwe mwari vakati sei moyo wako usina kurova uchitaura nemuranda wangu kuna kuti mwana vachatonga nyaya vakutonga type ino kuti izwa pane zvinhu zvokuti mwari vakatadzirana nemunhu wavo wakasarudza ivo ndo vanotonga munhu wavo. That's why pameripa Moses anditaura nedombo akarova mwari vakati hauchapinda but mvura yakabuda kuti akaramba achiita mamiracles ari wrong. Ini ndakaudzwa kuti formula kana iri wrong answer ita wrong not according to God. Moses akanditaura nedombo ndokubva arova mvura ndokubva yabuda. Sei mvura ichibuda iyo tsano vasinganzwe the type of a person. Dombo rakatoziva kuti eya hanzwe yake but ndimose kao. Shamari yamudhara vanotoona face to face vanozivana. Mwari vakatsanangurira Miriam misunderstanding kuti kune vamwe profita vese I speak to them through dreams but not with my servant Moses. I speak to him face to face. Kuti mwari vane protocol order yavari kurespecta itadzwa kuonekwa naMiriam ende Miriam anotajarisha kuti ndinibhuti ndidaitomira kurwizi kuti asatikwene gano ozakuti mudhaira kurwizi aitadza Moses ndozvaaikonkludha zvese kuti hatisi totowa pashuga profeti vacho tisi toita zvakakutotora tosvike pabhatiso osavanhu vanotaura mamagamba nepataenda kuwarren park Wesley akapaka pasaidi pakadzomusika so hamene kuchechi panoenda mazuva anodzosataura mazita chiripopula izvozvo vakadzara idisasa hatimefundiswa nokatiwa musoro handingaite izvozvo tiswera pano pamusika gatina musoro mukadzi hatite zvakajaitwa kuzodii timokunya namakakati yatotambwa kuti munopopofe spirit of for 7 days vachimirira kuti Miriam aperekudza apore Israel did not move. Kune zvimwe zvisingafambe kwete nokuti une zvimwe zvawanda zvawakaita. Please pane vakadanwa naMwari concerning the movement yezvinhu zvaMwari kodingadera Mwari ka arisirako ende munhu kana atadzira Mwari asina kutadzira iwewe isiya mukuru adhile nemunhu wake. Jona akaramba kutuma asi akazoenda saka batsira nyamba inotangira usingazivi kumapeto unobasa meseji isiyo nokuti vakataka Jona kugura vanosvika newe meseji kutashisha kuti wamutsano wanyura tina mutsano wakanyudza unonyura azaunekuna nyura kana ndanyura Jona akairohwa kana ndanyura ndobuda but kune vanhu vakaita kuti kunanyura but God commanded a big fish to swallow Jona and take him. Saka mupacho Mwari ane zvaanoita pasi nevanhu vake ione meseji kuti hanzwe sakanyura asi kuti mutye vanhu ndekuti ityai Mwari muzive zvaanoda. Kunamata hatinamate munhu but haugoni kunamata zvisina munhu mukati. Unoziva kuti Mwari wako anofanira vanhu zvakaleve zvimwe zvirikushamisa vakonoti vakatogoshanya varume vatatu one of them was God himself from Genesis 18 vakatosvika kumba kwaAbhurahamu vakatodya Mwari anodya maraini Mwari unomuzive anoveduno pakaenda kumba kwaAbhurahamu vatumwa vari vatatu destroy Sodom vakaenda vakanodya kumba kwaAbhurahamu Bible nobva rati and one of them was God himself. Unonemata Mwari anokwata meri kare masiku aya anodya kumba kwavanhu. Moses paakafa Mwari akatoenda kunhamo Bible rangu zvotunondite for God came down and buried Moses. Imagine growth dzanodenga kugara kudzanga nhamo iwe uende kunhamo remember uende kunhamo unoona kuti Mwari anoenda kunhamo kunhamo kabhabhirivhura till today vanhu havazivi
married men. You're going to wait. Kuna matamwara nenda kunama. Sasa shikushikwa sana maruka shikushikwa ndio kuna matakwashi. Yeah. Sana nakira antsiki kumbakwe munhu ndocha wakatoipira. Bozi mwana mutsika kumara ine wanhu. So the principles ziri kuna Jesu. Ukadzigno kana Jesu akuti mwana just namatira mwari wangu. Kune zvimwe zvekuti una mwari wako. Kune kunoendwa pane zvinoitwa kuti usangane neropafadzo upenyu. I'll give you this testimony. Ndinamati namufundisa. Year 2010, 11, 12. I got a license. 2014, I got a license. Some guy went to the Swaganda approach. I got a fundis. Had a dream. One man to say license. They got a Gurga, but I started to back up and I told them, Chato Sega, I'm talking about scratch. So I'm to do the say license. Story at details. No, but I had a license. I should have paid a lot of idea of Buka. They were 3 times. They got a pass that Marino pay. My show, Makamu, very kind of I don't come. Food swimming no for Pyramid. One police. Mari Bakati to see a license. That's it. The man was too much. I dedicated to now the 40th time. Look at that pass. The next year, when I got married for 8 years, the 9th year, I got to twins. I don't know Matira, and I know Nana Bana, but now I'm seeing you. Ah! You are going to tell Yasha that most of my concerning Yaki. I'm not Chita. Ah, my boy, I can't touch it and deal with one. I had an issue for 8 years. This now one now. Tatoni my twins head pan. You know that I'm chance to tomorrow to their own name. Karashi Maram Shamsa Shamsi Nimjet. Name Suma Bishop. I mean I will tell you they move. Hey, I'm down. Why you know obedience to instruction ya pure. Resist long. Ukageza urova matata. To my surprise, the main blindness yakapera. But vazhinji vanogona ipapo vanogona kusara vari blind. But with instruction yake personally ine chekuita nelife yake. Usabviswa pasinomu nevanhu vari kugeza kuti ukanzviita. Get your personal revelation. Ziva akadama naMwari concerning your life. Vanhu vanoziva kakasema mukamuti chakati kuitisa mari. Kuisana anoda kuchiita. Dzimwe nguva chikuitisa mari but achiitise wewe mari. Ukatochiita wewe vana vachada. Chatoni problem. Zvinhu zvine mari kune vanhu vakanotora maincubator muChina akachengetwa kureserva izvezvi. Incubator ichisvika zvozvanzi hazvirape kunyepa. Unombachafamba uchikapenda wega kuti aiwa zvinorapa kuti muchini ushande. Why? Chinhu chawanzwa kuti chiri kuitisa mari hachinoti chine mari yako. Get your personal revelation. But meio dono dzichiona but uyu muno anotosangana naJesu toramba akadarosvika aenda kundogeza. Siloam, which means to be sent. Akadaniwa upenyu hwako kwamigino. Ukafundwa nomunhu ati pakona panoita zvakati ati pakona zvakazoparitika zvakati. Pane chekuita newe here kana kuti nevamwe. That's something you need to understand in life. Kune vakaenda kuchikoro vakandopasa vakabudirira. Kune vamwe nhasi vakabudirira vakaenda kuchikoro kuti vakapasa. Vakawira nevanhu vakadzidza navo. Unoti munhu unonobudirira nemunhu wakadzidza naye kwete kudzidza kwako. Kuchikoro chaiko itori nzvimbo yekusangana nevanhu dzinguva
Yote ulidofo ule hafu futi. Blessing ya Mungu aiwani mepanji kwa fana na tese. Wamepaka ya ondo na mulaka fa. Wamepaka ya ondo wakabudirira. Iso ndotabira malimo ofeti. Nuko chote mtaramo tumako kuba mshamba ofeti. Chasi lichikamu chao. Twamoku amaru mwaingutiza. Wale mepita kwa Facebook so. Kama ndani msango ndozo kaita sekuru kwa kwa ya rugwa twa kwenda kwa Amerika. Kesho tu kwa Amerika kai wande kama mtara. Kwa wa sekuru ndio kupata maneno mkezo. But aisipane je mundu wese. Ndio kabili ndio raifa ndo kwa. Mushiti mnono wakatofa. Usafari jinji etwani jinji kati jinji get your personal revelation. Siloam is meant for some but not for everybody. Pesa ukunya pero. Mesa matoti. We have been there kwedu. I've seen a guy, very tricky guy, but very intelligent. Kanafunga hake maya mtuka macheche si mubimbi. So titali chi. Mau ya kwake. Oti kuno patite essentials. Unogo partnerness. Ndio kama yashe. Ndio. Lakini mimi ndokaka. Itaanza basi kwa ndio. Bana inonzi roar. Papa na mimi nichema. Ndio. Datu sisi ndio tunataka nguli. Kana wata bila inonzi salary. Ndio. Bana mimi nichema. Ndio. Bana mimi inonzi roar. Ndio. Kana weta muda kwa mchana na IGT. Ndio. Ufunge ndio mtiti. Hiyo chai. Romans 12:2, your mind must be renewed by the word. Your mind must be renewed. Renewal of mind. Vai hapa wewe unataka kudeta ipofuka ibona mata unamatu wani mama unzapana nechikodzero shumbi mata masdu kana ndaka hapa uzogeza masopa sio mpano mchauna cheti nokuti mwana muregi nema. Blessing yako ndio mpafako yako ilite kuita na akadano na mwali concerning your life, not everybody. Get your personal revelation. Iti mwali ways my silo. I want to pray. Can you stand? My prayer ndiye kuti mwali mvureme semwe. Bila kitezo arofa na kuita magandi sapano response. Kitwa kuni machechi akaba kwa kugara wewe unampita iko. Wewe unaonyesha wale tunatopina iko kufuta. Bando kutirati tino sio swapa shake. Mjizo dai mjizo ziwakai, mjizo tika shakati. Chaki jese taona talaba kugara. Kuni wakawaka. Wakataka kwa fakti yacho. Ukanopinda shakapera. Ndio. Unoshika shakapera. Mwalimu akakutrust na hiyo blessing. Wanda sema anampa birthday. Ukaona Yesu akikumbira mvura ana nyota. Bali nyambo yake was test. Unopeza watu ni. Akazouta mkato wake amunyima mvura tudai waizio. Alikukumbira. Iho waito kukumbira. Nokuti ale mvura men. But Yesu ane nyota banzi. Ane mvura mkato. So there are times when you walikukupa an opportunity to protect the blessing. Oenda kuna sina nyota. Wata msikile nani nyota. Kuna babani basi alikuwa anasema tu. But mwanaoa kama chako ani tubamba. Kwa waita la singarasi. Wanalinga na wanu kwa force na chini. So the first king of Israel, chaketi
supanga na mitoro. Ausi mutoro in revelation ya blessing ya become a king. Don't compare yourself with the one of Peter with another katika pia mkana. Unaona sema kwamba mtu kutolewa mtoro. God has a special reason for you. Amen. Ni wale pagani in street and naziwa kuti can bless you more than to be in church. I didn't know. Paul street hapana asha, hapana mtikona, hapana protocol, hapana chi. But God did something outstanding about she more than what you can get in the church. Why? That's where my slow is. Yeah. Na mtazama roho ndio unafunduka kwa hata ashughulike mchechi kule proto ni wale makaronge kama kama zunama abashikwanise. Mahot. Ashukuru. Imagine getting a step to Borodo. Kukroyo. Past street. Onza kunejesha barabara za kusanga sembole. Never. Ngapi mungajeje kabaki shusha. This is long for everybody. Amen. Ringi angalia kila mwanadamu sport ina adabu ta dakika tisco mshoni ya ndani. Hapo jitu anacheza unataka chat tisco. Sasa badala ya kupata hapa street akaisa iPhone kwa mbona mpata za tuna ringi baga chat ndina. Mnodai tunataka jumbe. Sisi hafunzi kueleza. One lady from Ireland sponsored the whole wedding. But you don't want to face to face. I don't friends who attend chat to watch. Ndo hapa street get a church. 2 years ago, I was in Israel. Israel, I was there. Physically, to find out Israel. For 8 days in Israel, one lady sponsored me. But I don't know Tel Aviv, Israel. That's not my. But I don't know about what. Some many person but no one knows it's not about the river, it's about the revelation. Sometimes not the beauty of the church, but the anointing of the house. A beautiful gate, his life was not beautiful, but he was at the beautiful gate. Sometimes ignore the beauty outside, seek the revelation of the anointing in the house concerning your life. I want us to pray, Lord, open my eyes, show me my slow. Father, in the mighty name of Jesus, we pray for spiritual eyes to be opened. Ibi munazonyasha tunopeta upofu, munazonyasha tunopa mchato, munazonyasha tunopa kumunirira. Panchupo ino mwari makatunganiza nechikonzero. I decree and I declare, open our eyes, O Lord, to receive the blessing, the favor, the breakthrough, the anointing